Makare kare, nzara yeruzuru yakapfunya chisero pakati pedu. Nekuda kwechirombo chakapambwa nehondo yanuka, akaenda nacho kumurindagomo. Ndevapi vakazvipira kuti vanorwira chirongo chakapambwa? Ava rune nyama dzichada. Pana rikuzorora panapa. Hanzi. Musika moto ndozvazokona. Ndiwa mutadzere nakaiwo. Chawakataura nezvironda zvako. Ndinokuvimbisa kuti ini ndiri wako. Kunyange tikashaiwa chipo chemwana. Ndichagarira rudo rwako. Zvichipo chikuru chako. Mama, ndinodzidza. Varume, sako rine zvikara. Ko nhamo. Nhamo nhamo ane achikwa nezvikara ngatitizei varume. Mwana wamubayiwa, zvicherechedze mumwoyo mako, une simba rinotyisa. Ita semurume nhamo. Munhu wakunorwa naye ka imhari. Mapako wakandiimba. Ndichiti uchauya nechimwe. Ndipo pano dzokerai moto rachirongo. Siya pfumo rangu.